Oh, guys, we were cutting onions. Maitete vane a heart of gold avarigarira mwana wavo Fifi vakamuendesa kuchikoro chinodhura kuti agone kunoshanda nezvemakeup agoita regain confidence that was lost mushure mekunge maitika chiitiko chekuburitsa manoodles. Ukuwo Comrade Blessed Geza vari kudiwa neZRP mushure mekunze vakatuka president uye vakaba mota nhatu dzese. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So maitete vaposta ivo vakati, nothing will ever stop me from loving you, my daughter. We are humans, we make mistakes. We are never perfect, but it's the mistakes that we make which teaches us lessons of life. You learned yours and it's time to move on to your dreams. That's why I took you to the best international beauty school for you to fulfill your dream. Today I give you a new phone, quite a phone chete, iPhone. After such a long ban, I forgive you and I forgive myself. I love you, my child. Happy Valentine, Fifi. Vaisa zvakare speech vachitaura nemusikana vakati bata nzeve dzako utereze sese ndakuregerera phone zvese zvawakaita uye you thought kuti you were in love but tarisa kuti love yacho yakazokusiya pai. Vataura vakati iwo in as much as she wanted to be exemplary pakaposheka mwana achibva angoita do as mommy do not as she says. Zvanga zvichirwadza moyo but she had to do it and tiri kufara guys kuti finally Fifi akuenda kuchikoro and in no time achanga akuzvimirirawo as a professional. We are so happy for Maitete. She has done so well as a single mother. She is an example to so many people. Where vanotreata nayo vana vavo with so much pride zvinofadza zvikuru. Pane vauyawo neopinion yavo vakati ivo vari vangu dai ndakauraya vana mandlovha handina nharo navo inini. Maitete ndobva vangopindura vakati vedwe ndakatombomuuraya handingazviunze yangu kupublic but tinozongoregerera ko isu takaurawa nani patakatadza. Vamwe vakati haimi kurwadza kunoita mimba munokuziva here, mutsvene wacho ndiani. So pane vanhu vanoda kuuya vachipa advice nevana vevamwe. Guys, each to his own. Iwe weita zvehousehold yako. Tiri kutenda zvikuru so much nekuregerera mwana. Mukukura tinosangana nezvakawanda veduwe. Zvimwe zvacho unotoita nekusaziva kuti zvichandisvitsa papi. Maita basa nezvamaita mami. Maitete vafara chaizvo vakati nekukura kwese veduwe guys. Taitozviitawo wani. What more mwana anofurirwa achiti I found life achidanana hake nemakomrade. Maitete vaita basa. So Miss Blue vatofarawo nazvo vakati we well done Maitete for doing this. Yes, we never stop loving and supporting our kids no matter what. We stand with them through thick and thin. Ngazviende mberi. To us parents who are always there to support and shield our children, cheers guys, no matter what. Tikufara kuti Fifi, you are going to go out there and be an ambassador uchimirira zita ramai vako. Guys, chatinofanira kuziva ndechekuti for all have sinned vakasasvika pakubwinya kwaMwari. Yes, we learn from our mistakes. Torasira vana vedu tichivarasira ani. There are so many times when people want to criticize Maitete but apa guys shayaiwo neremuromo for she has done something that is worth being proud of. Vakatombomugrounda vataurayo vakati this way she did not have a phone because mama vakatsamwa vakati kana zviri zvevakomana zvaunoita uchiexpose nyama dzako dzepazasi pa social media kudai better nditore phone yacho. So phone yangu yakatorwa na mama all this while mwana anga achingo famba wasina kana chero mapicture kucapture ma moments guys yanguva yekuti kuchiitwa move on. Ivo Maitete vanhu vakatomboitawo masikanda wakadaro. So vari kungotaura kuti chero isu hatina kuurawa one takanganisa wese vachibva kufamily inoita zvecheche. So tiri kufara kuti Fifi finally chaendawo kuchikoro and this is a page that we are going to close. Vamwe masocial influencer ari kuti tanga tatokangamwa kuti Fifi wakatomboita skandal yakadaro pakutaura nezvazvo muri kutotifungidza kuti ndozvakamboitwa nemwana. Izvozvo guys hazvina kana basa. She has to do it publicly handiti mapepa acho akabuda here papublic mukatova criticize mukati havagoni parenting. So vari kutozvidzosa papublic ipapa kuti muzive kuti aiwa parenting zviri kutoendika guys, zviri kutoenderera mberi. Kune vaya vagoni vepwere vanoti mwana anga asina kutsiurwa yezvo mazvinzwi
kunzwirawo pano pasocial media kuti mwana anga akatotsiurwa akagraundiwa asina mabenefits kunyanya ifoni naye. Saka chimwe chii chamuchada. ZRP iri kutsvaka Comrade Blessed Geza avo vakatombobuda vachitaura kuti nyika yarasika zvachose, vakataura zvavakataura pamusoro papresident vari kunzi izvo vari kutsvakwa namapurisa mushure mekunge vasisachazikamwe kuti vari kupi. Comrade Geza is wanted for questioning in connection with multiple criminal charges dzinosanganisira idzo umbavha uye undermining the authority of the president nekutokonzeresa kuti paitike nyonga public violence. So Runesu uyu Anditika is accused of stealing 3 vehicles vasina kuwirirana ne the owner uye ane 2 counts dzeku taura achituka president undermine authority yavo, then 1 count yekuti akakonzeresa mhirizhonga munyika. Macharges aya akatanga mushure mekunge Geza anyanyisa kutaura nyaya yekuti President Emmerson Mnangagwa vawedzere 3rd term pakutonga kwavo. Akabva criticize zvachose government akamirira nemamwe maovheti akataura, so zvakabva zvaita kuti patorwe legal action against him. Izvi zvaita kuti vanhu vakawanda vade kunzwisisa kuti why now. So ZRP yareleasa a press statement ichitaura kuti we are seeking Blessed Geza for subsequent questioning, and the problem is we do not have his location. So 4 counts of criminal charges. For example, the suspect stole and disposed 3 vehicles belonging to a complainant without his consent, and then undermining the authority and insulting mukuru wenyika. Vapedza ipapo ndokubva vainsaita kuti pave nekurwa papublic. So ndo saka mukomana achifanira kuti anyende ikoko kundobvunzwa atisi kuziva kuti achandobvunzwa chete here obva aburitswa kana kuti anofanira kumira pamatare nekuda kukanganisa utongi hwenyika. Eiko pese apa vaidiko kumusungira mhosva dzakare naye vedu dzava kunyora nhasi mapress statement. I thought I was going to see akanzi undermining authority chete, but izvi zvekunzi wakatora mota dzevarungu kare pavaita zveland grab zviya. Guys, yeika Geza ka ameno kuti mhosva yawapara iyi uchaibuda sei. Vamwe vari kuti as a nation tinomira naGeza, asi vamwe vari kuti Geza ka vedwe dee wangogona wakumbira ruregerero nekuti road yawada kutora yekutuka vakuru venyika iyi zvinogona kusapera zvakanaka. Asi kuZimbabwe kuti hakuna here vamwe macriminal atingagona kumanyidzana nawo pane kushandisa ma-state resources kuti tibate Sekuru Geza ava. Ngatingovarega ikani guys, ameno kuti zvichapera sei, but do leave your comments on what you think about nyaya dzedu dzatinadzo.